Muri yeZimbabwe tiri kuno kuBulawayo kuNkulumani 5 pahouse number 568 apo tashanyira baba vari kunetsana kana vasiri kunzwanana nevana vavo nekuda kwemaproperties anditika asi chiri kundinetsa inini chinhu 1 chekuti vana vababa mumwe wacho wevana atori mufundisi anonzi Keti Ruvengo ari kunzi akaroorwa kwaRhodzi mufundisi anototungamirira sangano riri kumagunje riri kuAFM. Kuzoti zvakare mumwe wevana ava mwana mukomana anonzi Lucky Ruvengo ari kutonzi ndi youth leader kusangano reAFM kuNketa 9 muno muBulawayo. Mumwe wevana ava zvakare musikana anonzi Mercy Ruvengo amene ari kunzi akaroorwa kumhuri kwaManyoni Manyono murume wake mufundisi mati mufundisi andiri mufundisi anototungamirirawo kusangano reAFM but handizoti sei vatadza kunzwanana kugati vagadzirisane sezvo vese vari vanhu vanotenda kuna Mwari. Chazopa kuti nyaya iyi isvikewo kwatiri isu vemedia. Nyaya dzakadai tichitarisira kuti zvikurusa kana pachinge pane vanhu vanoziva Mwari, nyaya iyi inge vave vanhu vanotaurirana isasvike kwatiri. So hatisa kuti tipedze nguva, ngatipinde munyaya izere tinzwe kuti chii chakanatsoitika kana chii chiri kuitika pakati pababa ava nevana vavo. Nhasi tabuda takananga kumaTebeleland anditika kuBulawayo uko kune nyaya dai kunetsa yatati aiwa isusu regai tisvike paground tikwanise kukupai yatingatiyo pachirungu primary evidence anditika. Baba makasimba here? Ndiripo mwana, wakadi? Aiwa tinofara zvedu. Chekutanga da kuzivisai kuti muri kubuda paTV nyika yese iri kukuonai anditika. Zvinotenda. Anditika. Baba mungatange nekuzivisa here vatariri munokwanisa kuvakwazisa muvaudza zita renyu kuti munonzi ani, pano patiri panhamba chii kana kuti adresi yepano patiri panapa. Ndinokumorosai vanhu vese veZimbabwe kuno kwatiri kuNkulumani kwaSokusile kuNkulumani 5 panhamba 568. Alright. Ini ndinonzi Sinus Ruvengo. Ruvengo. Alright. Saka munotaura ndebere? Ndotaura Shona. Munotaura Shona. Alright. Saka ndebere hamutokwanisi zvachose? Ndinoigona hangu asi but not fluently. We are doba. Anditika. Baba da kuti munatsotsanangurira nhau yenyu kuti nyaya yenyu yakamira sei kubva pakutanga kusvika patiri panapa. Nhau yenyu yemba kana kuti yemaproperties enyu zvakafamba sei ndonguva yacho ineyi. Alright. Ndotenda mwana. Ini ndakaroora mudzimai wokutanga ndichitanga basa paMonaki. Mudzimai uya ndokuuya kuma igore ripiro rei? Gore handichazivi makore avo. Alright. Mwana wenyu wokutanga ane makore mangani? Ane mhuri yakewo anonzi Fungai. Makamuroora before independence here or after independence? Kuma 1950 something. 50 something? Ndikakuti kuma 1970 something. Ndopa makaroora mudzimai yokutanga? Ko mwana makamuzvara kumakore api? Kuma 70 something roora? 1980 something. 80 something? Alright. Ndiye mwana wangu wokutanga Fungai. Ndinaye ndakatenga imba iyo ino yatigere kuCity Council ndikarejista nezita rangu. Ndokubva mudzimai uya wandandinaye pano ndichibva ndawana umwe mudzimai vachibva vazogarisana pano vari vaviri. Alright. Toda kuti tifambe zvishoma nazvishoma baba. Mudzimai yokutanga asati anatsopedza nhau yemudzimai yokutanga.
pamakamuroora imimi makamuroora makaita vana vangani uye makamuroora aine vamwe vana here kana kuti zvakafamba sei? Aingova musikana, ndakamuroora ari musikana. Makaita naye vana vangani? Tikaita vana vedu takableswa navana 3 vasikana. Vanoti Fungai, Keti naMesi. Ndio vana vangu vandakaita nomudzimai wangu wokutanga. Vangave vakura zvakadii vanavo? Vati vane mhuri dzavo navana pavagere. Alright. Ipapo pajeka ndipo pamakatenga this property mukati matiri muno? Ndio pandakatenga imba inoyi yatiri ino. Ndio pandazoroora mudzimai. Ndio baba yavagarisana pano vari vaviri. Mai vaFungai namai vaSheu. Vava kugara pano. Alright. Saka ndaenda kubasa. Ndakataurira director nyaya yangu kuti ndina madzimai maviri. But vanogara mimba 1. Director akati hai ndakatikupe soft loan utenge imwe imba uchazotidzorera mari yedu. Ndobva ndapuwa soft loan. Ndobva ndanotenga imba kuNgurumani 12. But imba iyi kuti inobuda futi nezita rangu zvazisingachaiti because macity bylaws haabvumi kuti kana une imba uite dzimba 2 muhigh density dzichidana zita rako. Saka ndakaona kuti zviri wise rikaindisani mudzimai zita rake huko. Ini rangu rouya pana ino yokutanga. Ichi2 yopinda muzita romudzimai. Alright. Zvirova kuti property yamakatenga ichi2 iyi makaisa zita remudzimai wechi2. Mudzimai wekutanga semusina kuda kufungidzira semusina kuisa mudzimai wekutanga pa property. Apa ndichazviwa kuti imba kuva excited kuti ndava neimba yangu yokutanga. Ndoinyoresa zita rangu. Iyo yakangozopinzwa zita romudzimai nokuda kwekuti city council yakaramba kuti ndive nedzimba 2 dziri muzita rangu. Alright. Ndapanzwisisa. Mapanzwisisa. Alright. Mudzimai wamakaroora ichi2 uyu makaita nayo vana vangani? Ndakaita vana 3 vakomana. Vakomana. Uyo wokutanga ndakaita 3 girls. Uyo wechi2 ndakaita 3 boys. Alright. Makamuroora aine vamwe vana here kana kuti zvakafamba sei? Ndakamuroora ane mwana wake wakauya naye. Alright. Mukomana uri musikana? Mukomana unonzi Michael. Vamaisa zita paimba iyi, vamaisa zita rake iye? Takabva mudzimai acho ndiye handarakanyoresa izi muridzi weimba. Alright. Sezvo zvamataura kuti mutemo mabylaws city council Bulawayo aisabvumidza kuti iwo uve nedzimba 2 kuhigh density kunzvimbo imwe chete handiti? Alright. Handi kumberi. Saka ndaroora kudero mudzimai ndamuisira imba muzita rake. Iye ndiye wangazoenda kucity council. Achibva anyoresa vana vake 3 ava ndakaita. Ndobva aincluda nani nomwana wake wakauya. Vana vake 3 sorry semabeneficiary. Vanyoresa zvakare mwana womubva ndiripo. Achibva anyoresa mwana wake wakauya naye. Unonzi Michael. Vana venyu 3 avo mazita avo tipe? First born ndi Sheunezu Ruvengo. Achitevekwa naLaxon Ruvengo. Achitevekwa naCrispen Ruvengo. Ndio vana vacho. Andofunga panatsojeka. Makazoroora here mumwe mudzimai zvakare futi after aroora wechi2? Ndakazoroora avo vandakanyoresa avo vavadoshayika vakadzi vaviri. Vese ngwashayika? Vose vavashayika. Maroora mukadzi wechi3. So far mune vanaye mupenyu here? Mune vana vangani naye? Mudzimai wandakaroora wechi3 ane vana vaviri, mukomana nomusikana. Wokutanga anonzi Ngonizashi Ruvengo. Kozouya Nicole Ruvengo. Maanengo yakareba sei munaye? Over 20 years. 20 years munaye? Alright. Saka chii chanyanya kunetsa nhasi baba
chii nyaya yakatangira pamudzimai uyo wandakanyoresa imba yekungulumani 12 akashayika property yanga akangonyogwa zita rake ini achishayika takada tova nemuchato asi zvakandidzenga kuti nditi patakachata achinje surname kubva kusurname yekumusha kwake abuye kusurname yekwaRuvengo akangofa zita rake richingovani rake. Right. Saka zvaine muchato kudaro property zvaro kuti yenge iri yenyu muri tuka sezvo menge vanhu makarorana makachata. Yanga ichingova yedu tiri 2. Alright. Saka chii iko zvinatsosanangura chii chakuitika? Chakuitika ndechokuti ndakaregister estate kwaMaster of High Court kuti ndibvise zita romudzimai uya wakashayika ndiise muzita rangu imba iyi. Ndozvandakaregister kwaMaster of High Court muna May 2024 ndopandakaregister. Musi wa12/6 muna June takaenda kufirst meeting naMaster of High Court nehama dzomudzimai navana vamudzimai vomufi mudzimai wacho tikaenda kwaMaster of High Court. Ipapo ndo paichuzwa executor. Pakuchuza executor ndakaenda navazukuru vangu ini vakamirira kusaidi rangu. Hama dzomudzimai vakati hatidi kuti kuve nomwe munhu unogona kuti apinde kuva executor, toda mwana wasisi wedu hadi apinde. Ndo pakabhenda nyaya ipapo. Alright, mwana wasisi wenyu anova mwana wenyu here kana kuti anova mubhandiripo? Mwana wangu ndiye wakanzi ngaite executor. Wenamba chii? Wenamba 2 pavakomana. Alright. Kose pasina kusarudzwa wekutanga? Wokutanga akasipo ari kuSouth Africa. AkuSouth Africa? Right. Asi akatenderana nazvo here, akabvumirana nazvo here kuti munin'ina wake ndiye asarudzwa? Sezvo pakanga pana madzisekuru acho nevana vangu, so it means vakadopindirana kuti zvamaita ndozviri right. But vasingazivi kuti zvaresveka kuti munhu ane interest haafanirwi kuva executor. Handii pureri pamberi zvadaro nawo chii chaakuitika nawo? Saka ndakaingenja lawyer kuti andibetsere panyaya iyi, ndichibetserwa novo Bukama kubhadhara lawyer. Saka lawyer akaona mistake yakaitika kuti why makachuza Lucky kuti ave executor iye ari interested party. Ati mubvisei. Master of High Court akati Lucky haachabvisiwi neni. Chikonzero Kai vakubvisa mutemo wadotanga nhasi wokuti ava kudi kubvisiwa neHigh Court. Saka ndopandakadzokera iye lawyer wangu akati nyaya iyi ikamuchida ndi apply ini kuHigh Court ndoda 2000 US. Handi munoiona kuti mari inorema. Vokama vakati mari yarehwa nalawyer yakawanda hatiikwanisi. Saka ndikaona kuti ini ndoda kubvisa Lucky apa. Ndopandaita single player. Ndaapply ndoga kuHigh Court. Nyaya ikapuwa date rokuti tiri inde for hearing kuHigh Court. Tapinda kuHigh Court. Lakini ndo panouya na new lawyer. Kwai lawyer wamudisana kuti handichakwanisi kuinda mberi newe. Ndobva ati ndina lawyer munyowani ndiye wachandimiririra. Ndokumbira kuti mumupe more time. Saka jaji waivapo aitonga nyaya iyi akati Lucky wauya na new lawyer. Saka ndo nyaya iripo ndoyekuti Lucky tomupa time lawyer wacho achinda go through the files. Time yakareba sei? Ipapo lawyer judge haana kuva specific kuti uchamupa time yakadi indefinite
yakangosiwa hanging yokuti ucha understand ma documents for how long. Saka yakambobvisiwa ku High Court yamirira the next hearing date richaisiwa. Ndisingazivi kuti uyu wanzinga astart mafiles uchatora nguva yakadii. Pano pandisingazonzwisisa inini zvizvakana. Imimi you are the surviving spouse. Chaiye. Saka nhaka inogoenda kuvana sei? Ameno andisingazonzwisisa. Maybe mungakwanisa kuti zibatsiro kana comment section mokuti nhaka inogoenda kuvana pana surviving spouse. Zvinenge zvifamba sei andazonzwisisa angu. All right. Tiri papo Lucky akachoose kuva executor. Lucky musi wa 13 August 2024 akapuwa distribution account na Master of High Court kuti inda uno submita kuti property iyi inobva kuna mai vangu ichiinda kunani kuna baba vako. Lucky akati hai mumwe maka akati handinyori zviri kutaurwa naMaster. Ndo pakaenda kunonyora ofila akati the house ngaitengesewe tipuwe ma-equal shares nomwana uya wakauya namai vake opuwa ma-equal shares akafanana neyangu. Alright. Mwana wamubva ndiripo. Property itengeswe, imimi surviving spouse nemabiological sons, my daughters or sons. Vakomana. My biological sons in one equal share. No suggestion. And what's your take on that? Ndingazosapota mwana wandisingazivi baba vake. Ende handigoni kuita ma-equal shares navana ini ndiri surviving spouse. Ndo pane kwiri yangu. Ava hapana vose vana ava ma-adults. Vava nemhuri dzavo. Hapana maina. Pane zvimundinetsa. Inini vana ava ndevenyu chaivo yona kuti yo biological sons uru. Nazotsanangura ipapo nazonzwa. Vana vangu chaivo. Kuda vane something wrong mentally. Alright, ngatishira kuti tidzokere kumashiro shomanana. Relationship yenyu nevana ava yakamira sei? Makavachengeta here? Makavaendesa kuchikoro here? Kana makavachengeta makavaendesa kuchikoro kusvika palevel ripi? Oro makakura navo indimi here? Kana kuti vakakurira vari kumwe kunhu? Nazotsanangura ipapo. Vana ava vakakura vari magolden hands. Pakambani yandaisevenza as a manager. Ndakapuwa company car yokufamba nayo. Yaidova na driver aitora vana kuindisa kuchikoro nokuvadzora pamba. Vakakura vari magolden hands. Vakaenda kuchikoro zvinodhura. Family yangu yose inodozviziva kuti vana ava chero kuinda kumusha havazivi kupinda, vava vasingazivi kupinda mubhazi. Vaingobva from house kunosvika kumusha vopinda mune imwe imba. Vakadzidza kusvika palevel ripi? Vakadzidza kusvika mumaform 4. Vose vana vangu pazvikoro zvinodhura. Ko kanenge kakusawirirana aka kazotanga rini? Pakusawirirana ndopokuti imba vanoti yakanyogwa zita ramai vavo. Saka haifanirwi kuva nemumwe munhu anodi anosara achitora nyange akava beneficiary. Ivo ma-beneficiaries akava surviving spouse haafanirwi kuti aidye, inofanirwa kuva ndeyavo. Alright, nhaka kudya nhaka kudya nhaka yevabereki vachiri mumwe wabereki achiri mupenyu. Ndiripo ndiri mupenyu. Ndiri pano. Saka ivo chinonetsa ndechekuti ndoona sokuti kurohwa kwangu nestroke. Vanoona kuti ndikaramba ndichiva nama-sleepless nights ne-stress, very one day stroke ichadzoka futizve yondirova. Handina peace in my life nokuda kwavana ivavo. Asi havandipi chikafu. Ndikwadhokuta havaendi neni. Kana ndikaenda kuHigh Court, ndikaenda kwaMaster of High Court, ndinoenda nani nomwana wangu ngoni dzashe Ruvengo. Mwana mudiki uneni 20 years.
ndiye mwana wenamba chiwe mwana womudzimai wechi3 iyo biological biological mwana wangu biological son uyu mukadzi mudzimai wechi3 una vana vaviri Ngoni Zashe naNicole. Alright. Ukama hwewana wenyu mudzimai wechi3 neukama hwewana hwemudzimai wechi2 wakamira sei? Vana ava vanotogwa godo resira madzimai. Havadi kuona mudzimai unondiwachira nokundibikira. Ko ukama hwewana hwemudzimai wechi3 neukama hwewana hwemudzimai wekutanga wakamira sei? Avo vopfuna mapfiwa. Vanowirirana nokuti maissues avo vanenge vachingogwa godo reuyu muduku wandinaye. Tiri kupanzwa. Saka baba, ikozvezvi property yamukutaura iyi, kuri kugara ani kutaura kunoku? Kuproperty ndakadoisa maroja okuti andibetsere pakurarama. Kuti ndiwane mari yemedication, neyekufamba, nekudla, nefiziyo. But semari haikwani. Ivo vana vangu vane dzimota. Kana kuti vambotivo hende tinoona kuti baba vanoda kuenda kwadoctor, vanoda kuenda kureview. Izvo hazvimo mavari. Asi kugwa neimba, imba vanga vata vagere pagedhi. Maane nguva yakareba sei musingaonane nawo? Iko zvinoitseye kana kufona havafoni kuti baba makadini mumbiri. Havana basa nazvo izvo. Ko imi makambotsaya kufona? Vanogona kudavira, but unongoona kuti vanenge vachikusideline. Alright. Ko veukama dzingave hama dzekwana amai kwanzana baba, makambotsaya here kuda kugara pasi muchigadzirisa nhau iyi? Nyaya iyi vana vachona unogova kumusha havaindi, vanenge vachingova muno mutown. Voukama vo vanenge vari kumabasa. Ndinana sisi ndinomunun'una ari kuNamibia. Anouya only paChristmas. Zvino hatina time yekumboti timbogara pasi. But kungotaurirana namafoni, vakati vana venyu tavakoniwa. Takazama kutaurira navo mumafoni. But havadi vanoda imba yemai vavo. Ari kuNamibia usaidi kupika? Ari kuWindhoek. Alright. Tiri kuinzwa nyaya nhau yenyu baba. Saka ikozvezvi nhau iyi kumacourts yamira papi sofa? PaMaster of High Court ndokwakamira nyaya. Nokuti laki paakapuwa distribution account yokuti anyore. Zvainyora zvose zvaaida zvokuti imba ngaitengesewe tipuwe ma-equal shares. Kubva muna 13 August 2024 kusvika nhasi akangoholda that distribution account. Kuti Master of High Court achaifambisa sei nokuti laki ndiye executor. Kuti timubvisa tofanira kuenda High Court. Kuhigh Court ndaapply. Iko zvino ari kufila mapepa okuti baba ende tinotaurirana tiri toga vana nemwe. Out of court. Kwaloya wake. Chidi imwe mungozha rent yeimba for your living time. Kana mangotogwa nashe zvagumira ipapo nerendi yenyu. Saka imimi, what's your take on that proposal? Mwana agonondiudza zvokuita neproperty yangu. Nokuti ndini living spouse. Surviving spouse, yeah. Tiri kupanzwa. Inga zvakaoma vadiwa vatari. Saka sekutaura kwamamboita kuti sofa imari inosvika kuma 2000 yamutsvaga kuti mukwanise kuengage lawyer. Chimwe chatandikumbira ndechokuti hurumende wedu ngaitarire vanhu vakura
nokuti mazuva ano vana nokuda kwemadrugs vanoona kuti kudotora property yamaparents ndokuri nani. Katisina mutemo unotichengetedza vana vanongoita madiro. Makura zvosvika makore api manje? Indine 72 years. 72. Makaenda pamuchandigere mani makore mangani? Ndakaenda pamuchandigere muna 2012. 2012. Saka izvozvi muri kurarama sei? Ndozvandataura kuti mari yamatenants ndiyo yandorarama nayo. Alright, ko hondo iyi yemba iyi yakatanga rini? Jazvizvo. Hondo iyi yakangotanga pandakaregister kwaMaster of High Court muna 2024 muna May. Ndobe yakatanga. Ndobe yakatanga. Kumashure kwese kumenge mugere zvakanaka here? Nokuti papasina charekodhiwa kumutemo kuti choda kuti chizikamwe kuti chopuwani. Waitouyawo vachikupayo vachikuona iwo baba? Tichindofara asi hondo ndobva yakatangira ipapo. Ichotenga chikafu vachiita sei zvese vachidoita. Ko stroke yamataura makastroka pai uye yani yakareba sei? Ndakastroka ku-left side of the left side yangu kubva kuziso neruvoko negumbo. Yani yakareba sei? Ndava ne almost 2 years. According nemadoctor izvunzi zvakafamba sei kuzimbiswa pakustroke? Vanongoti ivo ndofanirwa kuva ndichitsvaga maphysician. Manje maphysician anenge achiti per session vanenge vachida $25. Ende unondofanirwa kuvapa mari inenge yakaita sekuti 200 from $100 to $200 obuya achiita masession achidedacta pamari yaunenge wakamupa. Saka pesa apa vaimbokubatsira here vana? Hapana zvavari kundibetsera nazvo. Tirikupanzwa. Saka kune mhuri yeZimbabwe yakakutarisai munoda kuti kudii kwavari izvezvi? Ndachingoda kuti vandibetsere kuti nyaya iyi handingarambi ndingoita up and down kuenda kumakoti ndichingodhirigiwa kumakoti nokurimuvha laki pakuva executor. Ndozvanachikumbira mhuri yeZimbabwe pamwe navatongi venyaya kuti ngavandiwire urombo pakuramba ndichingodhirigiwa kumakoti in and out. Namba dzenyu munokwanisa kupa namba dzenyu kudedzera namba dzenyu nezita renyu so that kunogona kunenge malawyer or whoever anokwanisa kuda kukubatsirai achikupai advice or whatever. This is the time. Alright. Vanogona kundibata ini ndonzi Sinus Ruvengo. Namba dzangu is 0772 313 966. Ndocheri dzamunobatika nje. Kana vakafona dzimwe it's 0772 747 306. Right, muri Zimbabwe ndo nhau yatanga takakubatirai isu pano paChibanda Media. Nhau kudai kunetsa kuno kuBulawayo. Nhau yababa nevana vavo. Pane kakusawirirana nekuda kweproperty yakasiyiwa. So mucomment section imomo musurungukai kutiudza kuti munofungei nenhau iyi. Kana kuti zvakare sunungukai kubata Mr. Ruvengo panhamba dzavo dziri kubuda pascreen muchiwapa any help yamunovapa. Ini ndonzi Manasi ndiri mwana waChibanda. Bari zvondoti chisarai zvakanaka.